Hello guys. Sitati Elah King guys, kuneonga satwandiswa guys. Ndauya ne good news kwamuri guys. Ndine ngoma randa release mwana wese manya pa YouTube ngoma rinonzi varoi vangu ndoziva kuti hapana asina maenemy ake. So guys, link iri ku comment section. Manya modownloada ngoma. Mova mavaridzira vavengi venyu guys. So guys, rekani kunzwisei musati mamanya ku YouTube ndakuti mundu kunpenzwisa pano mwinzi kuti nzwisa chakamera se guys. Thank you for love and support guys. Elah King production.